Shona inotaura ichiti chokwadi chakavengwa nemuroyi uye chokwadi chinorwadza. The reason why Shona ichitaura ichiti chokwadi chinorwadza ndeyekuti vanhu vanoda zvinhu zvinotekenyedza nzeve dzavo. Ukamuudza kuti shamari uri mupfupi, anoti wandiudzirei kuti ndiri mupfupi. Do you know kuti Nick Mangwana here is exposing the president and his team? Atara achiti Prekab farm does have over 2,000 cattle. Otaura kuti ine 600 hectares of winter wheat. Otaura kuti ine 2,000 guinea fowls. Otine there are 400 goats. Nehuku nechichi. Okay. Does Nick Mangwana know kuti inini personally as a Zimbabwean, ini pachangu as a Zimbabwean, I must have capacity to produce guinea fowls of over 10,000. But handina mvura and I don't afford kuisa chiborani. If I go to any bank, I can't get a loan because I don't have collateral. I'm just a rural farmer. I don't have title to the land, Yandiri. I cannot go to the banks to get any loan. There are no meaningful loans or assistance from the government. Even ndikaenda ku DDF chachaenda kuti DDF ndiri kudawo kuti mundibatsirewo nechibhorani and I will pay you. They will not agree. Ndinotaura ndiri chiti this is a district development fund iri muoffice ma-president directly. Chindibatsirawo nechibhorani and I will pay mbijana in installments pane ndichitengesa ma-products angu. They will not accept that. But kana dzanyaya dzekunzi comrade handei munorova vanhu, handei munovhundudzira vanhu, ndinouya ndigonokerwa na 2 am kunzi kune wanetsa muchinja, handei tinomurova. Are they willing to capacitate me? No. Are they willing to provide market for me? No. CSC was there, but it was destroyed. Akusina chinu ku CSC. Is it because the people are incapacitated or can't produce? No. It's because the government itself is useless and the people without ideas are in power and are in charge. The looters are in charge, they're in power. Mbava ina imwe idea yekutsvaga mari nayo kunzi kungofunga nekuronga kuti ndobasei. You can't talk about mechanization of a farm ya president. Tinofanira kutanga kuona progress yenyika pamunhu anonzi uyu ndiye murombo uyu ndiye anofanira kureflecta mamiriro akaita nyika iyeyi. A local councillor chaiye anokwanisa here kuita an example kuvanhu vaari kuleader? He can't. Councillor chaiye makancillor atinawo muZimbabwe munomu, especially vari kumamisha, hakuna akambodriver mota nyowani. Hakuna. So if a councillor can't drive a new car, kafani kagwa hako ka ex-japu chaiko anoka hato kagoni ukatenga. Do you think that man is going to be able to drive forward the agenda of development in constituency make kana kuti munzvimbo make? No. Councillor hasi kutogona kutonyora business proposal chaiyo. Do you think kuti that councillor will be able to spearhead ma projects munzvimbo make? That's a no. What kind of people are we having as councillors, as MPs? That is a cause of concern. Because having a business idea does not need one to be educated. Unofana kunge uchingori nepfungwa. Saka ukazo add literacy, that is the ability to read and write. You have an advantage. If you have ideas, you can do more. But ZANU-PF does not promote ideas. If you show that you have ideas, vanokutsikirira. And they will tell you, kumamisha it's a no-go area, you just vote for ZANU-PF people. Madofo iwayo. And they will present a councillor asingagone kunyora kwamuri. What does that mean? That is an insult to the people of Zimbabwe.
chavanogona vanhu ava kungodriva mazimota avo vachienda ikoko voswera vakaungana ha muri kurima hehehe muri kurima chienda nemaideas unoudza kuti we need to do abcd and resuscitate csc vaudza kuti hashamari kwakutambira kunonyudza uko. Why? It's because they know kuti if your idea is accepted at the highest level pavo papera, because you will be considered kuti you are the originator of the idea, so you have to implement it or to lead the implementation of that idea. Zvichireva kuti umwe munhu atorasikirwa nebasa ipapo, they will not allow you. They would rather kill you than to let you rescue the nation. Ndo zvavari vanhu vacho. You are telling me kuti president vangaomberera maoko hanga 2000 hanga 2000 hanga chaidzo maguinea fowls 2000. Wait until you begin to see my projects achiranwa nevana vezimbabwe. Ndopa uchatanga kuona kuti zvamuri kutaura izvi vamangwana izvi inyemba. Ini pachangu capacity yangu ndini ndingadai ndichitotaura kuti ndine hanga 2000 ini ndichitonzi ishoma. Tichitotaura kuti hakuna vamwe vanotori nehanga ma 10,000 ma 20,000. Region 4-5 ndekwe livestock production. Are you producing livestock in those regions? No. Are you effectively using those regions? No. You are importing beef, you are importing chicken, you are importing everything nemkaka. In a country with people with capacity to produce, varikuda kungo pure empowerment jet. Empower Bank was designed for a few. Hey, nyora proposal yako, wozoya ne proposal yako, wait say you just go and submit proposal yako kwa pana zvinofamba, they will steal your business idea. Wotozona yako ranwa elsewhere. Nonsense. We are saying let us have a government which prioritizes development. Mukatasa kuna na America, ukangonzi unechawanzi unoziva chaunogona, vanokutorera padhuze and they empower you. Wotosimuka wotobudirira. Why? They want to remain at the top. How do you remain at the top uchiuraya vanhu vari kusimuka vacho? Imagine kuti une macrops ako ari kukura and they are supposed to reach 5 meters high. Iwe unenge uchidimurira kumusoro kuya uchidimurira kumusoro. Anokura seiko kuenda kumusoro iwe chimadimurira? Une mombe dzako dzaurida kuti dzibereke, bhuru racho unoritora uri castrator. Unzowanda seiko wakastrata bhuru racho. Saka, you see the kind of reasoning yevanhu veZANU-PF is very, very shallow. I don't know kwakawanikwa muna nonzi Nick Mangwana. He's very useless, this man.